Ngasei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviko chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 63 years ekuberekwa. Ndakagara nemurume wangu for 25 years. Ndakaroorwa apo pandainge ndichiri ne20 years. Ndainge ndiri musikana ainge akanaka kwazvo. Baba vangu vainge vachishanda pane rimwe prazi revamwe minister. Saka pandaipota ndichienda ndichinoona vabereki vangu avo vainge vachigara kuprazi kuBeatrice, ndo pandakabva ndachizosangana nemurume iyeye ainge ari shamwari waminista. Saka ndokubva tachizotanga kufambidzana, but ndainge ndisingadi kufambidzana naye. Chidzidzo panyaya yangu chinoti kana uri munhurume ukaona musikana anenge akanaka ukati unomuda, usashandisa mari yako kuti angachikuda, because money will never buy love. Ini ndakaitirwa zvose mukoma, ndikavakirwa dzimba, ndikaroorwa, tikachata, vabereki vangu vakasimudzirwa, dzinza rose rakasimukira nekuda kwangu. Pari zvino ndiri kuno kuUK, ndine vazukuru, asi murume handina kumbogara ndakamuda. Zvachose izvo zvakazokonzeresa kuti tinge tichizoitirana gumbo mumba, gumbo panze, chirwere chichizopinda mumba. Ndaiti kana asimo munyika ndaitoenda kubhawa, because paari ndipo painge pasiri nemwoyo wangu, ende munhu wangu wandainge ndichida ndakamusiyiswa nevabereki vangu. Nekuda kwekuti vabereki vangu vainge vari vanhu vainge vachitambudzika, pandakaramba ndonetswa nemurume uyu achizviona kuti ndiri kumuramba, akabva achizoenda nekuna baba vangu. Havana kana kumboramba, in fact vakatofara, vakati ko iwe unoda kugoramba munhu uyu sei, nekuti iye ari kuti anokuda. Ndakavaudza kuti inini zvake ndainge ndisingadi, but vakandimanikidza vakati tarira uone kuti tiri vanhu vanotambura sei. Kana ukaramba munhu akadai ari kuti anoda kukupa upenyu hunenge huri nani uchingotevedzana nemafudza-mombe ako, zvinozotibatsirei isu nekuti uchazogumisidzira wamitisiwa. Saka it was a forced marriage. Ndakazongobvuma zvangu because ndainge ndiri mwana ainge achiteerera. Saka ndakachata mukoma zvekuti village rose pazuva remuchato wangu vanhu vakapembera vachiti ndainge ndawanirwa nyasha naMwari, but ini ndaitonzwa kutosvotewa naye murume. Vainge vachiti dzainge dziri nyasha dzaMwari, asi musi iwoyo ndingangoti ndo pandakaita sarudzo yekuti kana ndamanikidzwa kumuda murume uyu ine ndichamuhurira. By then ndainge ndisati ndambotanga kuita izvozvo. Ndakagara naye murume wangu, ndainge ndichingoita acting. Murume wangu ainge asiri munhu akaipa, no, ainge ari munhu ainge achindida ende ainge achida kungoraramira kundifadza chete. Tainge tiine upfumi nanhasi unoti nawo. Ndatova nevazukuru, dzimba, mota, prazi, mombe, asi pose patainge tiri tose ndainzwa sekunge ndakatorara nestranger, munhu wandisingatozivi. Ndainge ndichinyepedzera sekunge I was a vicious woman, ende ndaitofambawo ndichitoparidzira vhangeri kuvanhu vanotambura. Ndainge ndichinzi ndiri munhu anoremekedzeka, but kumashure kwazvo ndainge ndichidanana nemaelders, madikoni muchechi, mapastors, nekuti ndainge ndisina mufaro mumba mangu. Vamwe vaindibvunza kuti unoshayeiko mumba mako zvinozokonzeresa kuti unge uchiita zvose izvi zvaunoita, but ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichitaura kuti ndinozviita nekuda kwekuti handina mufaro mumba. Mukomanashe handina kumbogara ndakaenjoya ini muupenyu hwangu. Murume wangu akazosvika pakushayika zvake, but I regret to be married to him. Ndinongoti kunemi vasikana vanenge vachiri kukura, do not marry for the sake of money, nekuti pane paunozosvika
pakuti wava kuda true love, but money will never give you true love. Hongu unenge uri munhu anenge agere zvakanaka, but kugara kwako kwakanaka ikoko kunokwanisa kuzokutsvakira zvirwere zvakasiyana, nekuti unenge wava munhu anenge ari wild, unenge uchitsvaka mufaro. Purpose yedu mukurarama ndeyekuti tinozvarwa totsvaka mufaro, then we die. But inini handina kukwanisa kuwana mufaro wandainge ndichida mumba, asi ndakazowana kunze. Ndakabvisa nhumbu dzakati one day, because ndakangoita angu decision yekuti murume wangu handidi kuti ndinge ndichizomuchengetesa vana vaseri vake. Now I am old, uye zvekare murume wangu akashayika 5 years ago. Nanhasi uno handisati ndaregedza izvozvo zvekudanana nevamwe varume. Apa danger yacho ndeyekuti ndakura ndinokwanisa kuzosangana noumwe munhu zvimwe kuda anenge achingondidira pfuma yangu, but handikwanisi kuregedza kuita zvandinoita. Mufoni mangu ndinokwanisa kunge nditorikana nevarume 10 vandinofambidzana navo kuno kuFacebook. Vamwe vacho vanenge vasingatozvizivi kuti ndachembera kudai. Vamwe ndo vandinosangana navo kuno kuUK kwandiri. Ndinongoti kana uri musikana wechidiki, raramira moyo wako. Unofanira kuti unge uchipinda mumba uchida iwewe. Ukabvuma kuroorwa nekuda kwemari, ziva kuti unopedzisira wava kuzoitira murume iyeye gumbo mumba gumbo panze. It is unlikely kuti unge uchiitira murume waunoda nemoyo wako wose zvegumbo mumba gumbo panze. Ndiyo nyaya yandiunza pano. Kana mukaposta muzondisivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi all my life in this marriage I was just acting, kungopretenda kunyemwerera zvenhema, but murume ndisingatomudi zvachose. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Inyu ndinorwadziwa nekuti pandainge ndichiri ndakagwinya, ndichiri kugona kushanda, ndainge ndichishanda mabasa 3 ndisingadye zvandainge ndichinzwa kuda, ndisingaende kumavacation sezvandaiona vamwe vanhu vachiita. I regret kuti handina kumbogara ndakaenda kune dzimwe nzvimbo idzo dzandaifungidzira kuti kana ndazouya kuno kuUK ndinozoenda kunzvimbo idzodzo. Upenyu hwangu hwaingova upenyu hwekuti ndinge ndichishanda, ndinge ndichizopa vana vangu ramangwana nemudzimai, asi mudzimai wandakaroora, she divorced me mukoma. Saka after that divorce ndakabva ndachizova munhu aingogara ari indoors, because ndainge ndiine pain yakanyanyisa. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 71 years ekuberekwa. Zita rangu ndinonzi George. Ndakauya kuno kuUK kudhara. Ndainge ndiine shungu dzekuti mhuri yangu isambofa yakashaya kana chinhu. Ndainge ndiine mudzimai uyo wandainge ndakasiya kuzimu. She was a teacher, aidzidzisa pane chimwe chikoro. Saka ndava kunoku ndo pandakabva ndachizonyorerwa tsamba neumwe mukadzi uyo ainge ari mukadzi wechikomba chake. Akandinyorera tsamba achindiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichitsiura mudzimai wangu nekuti ainge omuparadzira musha. Saka ndakazodzokera kumusha ndokubva ndanomutsvaka mukadzi uya, ndikataura naye zvechokwadi, akandiratidza evidence. Makare kwainge kusati kwava nemafoni aivako, but sandi munhu wose ainge ainawo. Ndakatoita zvekutotaimira munhu ndikaita sekunge ndainge ndadzoka kuno, but ndakatora flight kwava kubva ndachizoburukira musouth ndokubva ndagara kumba kweimwe hama, ndikabva ndachizodzokera kuzimu. Ainge asina kana kumbotarisira kuti ndingazonzi ndichadzokako kumusha. Saka ndakabva
ndachizomubata red handed. Ndakamubata mukoma because ainge atori nechikomba chake, aiva aine chikomba chake mumba. Zvinhu zvakandirwadza izvozvo. Ipapo it totally destroyed me. Apa ndainge ndiri kuno kuuk, mudzimai ari kumusha, ndichiti zvimwe kuda tichanzwisisana, tichavimbana, but iye ainge oita zvekupinza zvikomba mumba. Saka ndakararama kwenguva yakati rebei ndiri mukurwadziwa after I had divorced my wife. Sezvisinei ndakabva ndachizotanga kudanana neumwewo murungu ainge akadzidza kundidarika. Inini ndainge ndichishanda as a janitor, ndainge ndichicleana usiku in private companies, ende ndaishanda zvekare dzimwe nguva as a security guard, dzimwe nguva ndaishanda mumafactories. Saka ndakararama ndichidaro kwemakore akati wandei, kuzosvika ndichizosangana nemurungu uyo wandakazoroora. Ndainge ndisingachazivi kuti chii chinonzi holiday. Ndaingorarama zvekungodyawo zvepasi pasi, ndichipfeka hembe. Dzimwe nguva ndaienda kune kwavanoti macharity shops, ndichiti ndiri kuda kuunganidza mari ndinge ndichizotanga zibusiness kumusha. Ndakaroora mukadzi muBritish, saka iye ainge ari murungu. You know kuti there will be a clash of cultures. Ndainge ndiinewo pfungwa dzangu dzandaiva ndiinadzo kuti vana vedu tinofanira kuti tinge tichizovarera sei. Iyewo as a British ainge ainewo culture yake nemafungiro ake ekuti mwana hachisi chinhu chekungorohwa pose pose. Saka pose pataitaura nyaya yediscipline, iye aingoti no George, let them express themselves from a very young age. Ini semunhu ndainge ndiri munhu mutema, ndaiziva kuti izvi zvinokwanisa kuzokonzeresa kuti mwana ange achizokura asina discipline. Asi mukoma ndaiti kana ndikamuudza kuti spare the rod you spoil the child, iye ainditi no, hakuna zvinhu zvakadaro, it will be abuse. Saka ndakaramba ndichingonetsana nemudzimai. Ndo zvimwe zvakazokonzeresa kuti tinge tichizosvika pakuita divorce. Mudzimai wangu aiva pamari kuvatengera mafoni anodhura vasati vatombosvika zera ringatarisirwa kuti mwana ange achizoshandisa foni. Saka vana ava takava spoiler kubva vachiri vana vadiki. Nhasi vana vangu vose vandakaita ndekunoku kuuk vari vatatu kudaro, mapenzi kana kuti amunoti maspoiled brats. Havazivi chinonzi kushanda, vanongoziva kudya mari yadhedhi namama. Hameno kuti mari iyoyo ikanzi yapera chii chichazoitika. Mumwe nemumwe wavo atova ne more than 20 something years, asi hapana ane business raanofungawo kana kufunga kutsvaka basa. Chinonyanya kundirwadza ndezvekuti vana vangu ava vakaita vana vachiriwo vana vadiki. Vana vavo vazukuru vangu vari kutokura, ende zvinondirwadza mukoma ndezvekuti vava kutopinda mumari dzandainge ndakaseva, ndichiti ndo mari idzo dzandinozoshandisa after I would have retired, because ndiri kurwara, ndinogara muwheelchair nguva zhinji. Saka vana vangu ava ivo vanoita zvemadrugs, vazukuru hameno handizozivi zvangu. Saka ndikuti kana ndikatarisa mafinances angu ndiri kuona zviri zvinhu zvichazondiomera kumberi uko. Ndinozvidemba mukomanashe panguva yose pandinenge ndakagara muwheelchair ndichifunga upenyu hwangu. Upenyu hwakafanana nemhute. Vakomana, musaita zvekutambisa upenyu, live to the fullest. Handisi kuti vanhu rasai unhu, but ita zvinoita kuti kana wachembera usazoregreta kuti asi handina kumbogara ndakafara muupenyu hwangu. Nekuti mari dzose dzandiinadzo imari dzandiri kungotarisa ndichiona dzichitambiswa nevana ava. Havadi kushanda. Umwe wacho akabva mukutenga Range Rover kubva pamari iyo yaanopiwa naamai vake. Amai vake vakura zvekare, saka monthly vanopa vana mamonthly allowances. Ndakambotaura naye ndikati chimbomira kuvapa, nekuti chikonzero chekuti munhu ange achizoenda
kunoshanda iye uchimupa mari yakawanda kudaro chinenge chimbori chei. Asi anongoti ndozvatakavazvarira vana, tinofanira kuti tinge tichivapa mari. Saka they are old and vane vana vavo vanotarisira kubva kwatiri kuti tinge tichizovapa zvekare mari sevabereki vavo. Ndinozvidemba kuti ndakakanganisa nekuroora murungu, ndikadai ndakaroora musikana wekuzimbabwe mushona kana mundevele anoziva tsika dzekuti mwana anorangwa, ndikadai ndisiri kutambura sezvandiri kuita. Kuno kune mahuman right, but kunoko mahuman right acho anotokanganisa mwana. Kana muri kuno kuUK mukaona mwana anyanyisa kunetsa, kana muine munhu wamunovimba naye kumusha, mudzoserei kumusha ombonogara kuZimbabwe achiona nhamo. Kana akagarako kwe2 kana kuti 3 years mukazomudzosa kunoku anodzoka ava kuziva chinonzi upenyu. Musati kana muri kuno mwana akanetsa mobva mamupa zvaanenge achida panguva yacho iyoyo, nekuti marequest ake anongoramba achiita big and big as he grows up. Sezvandakuudzai kuti nditori nemwana akabva mukutenga Range Rover but haashandi, anorelaya pama earnings avo aanopiwa namai vake, murume mukuru asingadi kushanda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi vana vangu havadi kushanda ipapa, hanzi ndine umwe mwana uyo anotofamba neRange Rover but asingashandi zvake. Hanzi vanopiwa mamonthly allowances namai vavo, kunyange hanzi ndikaramba amai vacho vanongovapa mari. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma, they tell you kuti blood is thicker than water, kunyepa kuya. Pane dzimwe nguva dzekuti unofanira kuti unge uchingoita walk away kubva kuhama dzako, ungotanga kungorarama upenyu hwako uri wega. Izvezvi ini ndichitambudzika ndiri kunoku kuAmerica, ndine hama dzangu idzo dzinotofamba nemarenja ikoko kuZim, ende vanofamba nemalatest dzinenge dzichabva mukuburwa ndo dzavanofamba nadzo. Ndakauyawo kunoku kuAmerica ndikawana mukana wekuti ndinge ndichizowana citizenship yekuno. Basa rangu randinoshanda rinorwadza, saka munguva yeCovid ndo pandakatanga kuona kuti kugara kunyika dzekuno kuma-Western countries kune disadvantages. Ndakashayikirwa nemafriends angu nevamwe vanhu vekuziva vanodarika 20 munguva yeCovid. Ndakange ndava nechishuviro chekuti ndige ndichidzokera kumba for good. Ndikati kunonetsa kana kukaita mapandemic akadai, vanhu munopera kuurawa musingazivi kuti muri kuurawa nechirwere chokwadi here kana kuti vanenge vaine maexperiments avo avanenge vachiita. Ndakabva ndachizotanga kutaurawo nehama dzangu, vana vaamai vangu kumusha. Ndakataura navo mainge muri muna 2022, vakabva vati kunoku upenyu huri kutochinja, dai tazama business. Ndikati toita business ripi? Vakati makombi anobhadhara, ngatizamei transport business, uye zvekare tichiita zvekurima nepasaiti. Ndikati zvino transport business rinoda mari. Saka vakabva vandiudza kuti kwainge kuchidiwa $50,000. Ndikati 50,000 imari yakawandisa, pari zvino handikwanise kuti ndige ndichiwana mari yakawanda kudaro. Saka ndakabva ndachizokwanisa kutumidzira yainge iri $30,000 yandakatumidzira kumunin'ina wangu. Ndikati ange achitsvaka kombi, because ainge akati achatsvaka kombi 2, then imwe mari inenge yasara tobva tachizotanga kuita zvekurima, nekuti tine plot iro ratakasiyirwa kumaruzevha kwatinobva nasekuru, rikazopiwa baba rikazosiyirwa isusu sevana. Saka ndakati chiitai basa vakomana. Zvechokwadi pafoni mukoma ndaiona sekunge basa riri kufambwa. Handizivi kuti chii chakaitika, because makombi ainge achitofamba, maratidzwa makombi achitofamba ende mari ndichitoiratidzwa. Ndakabva ndati business kuti ringe richikura
we have to keep on investing in business. Haunga expect kuita profit uchangotanga kurana business, unomborana business then kumberi uko ozoita zvako profit. Saka ndakabva ndati vakomana, sungirirai mari nekuti ndiri kuda kuti tinge tichizowedzera fleet yedu toita makombi akawanda. Ipapo mukoma ndo pandakatanga kuona kuti Jesu idombo zvechokwadi, makandiwa hasi Mwari. Ndainge ndongogara ndichingoudzwa kuti tairaputika, kombi yakati yanoka injini, pari kudiwa mari yakati, uko kuploti zvinhu zvacho maprojekti acho haana kumbogara akafamba. Handina kana sendi randakambodya pa $30,000 iyo yandakatumidzira kumusha. Chinondirwadza moyo ndechekuti last year towards December ndo pakatanga kutaurwa nyaya dzekuti mumusha mune makuva ari kufanira kuti ange achizogadzirwa. Saka nekuda kwezvimwe zvainge zvichida kuti zvinge zvichizoitwa paground, ndainge ndisingazozvikwanisi sezvo ndiri munhu anonamata. Saka ndakabva ndati it is fine, munokwanisa kuita zvamunoda kuita vakomana nevasikana, but inini kuti ndinge ndichicontributa hazviiti. Munongoziva ng'anga zvadziri. Saka vainge vakafamba mung'anga dzakasiyana siyana, ende ng'anga ikangonzwa zvichenzi kuno mumwe munhu ari kuti iye haakwanisi kuti ange achizova part of the process, ende ndiwe unobva wachizongonangwa huroi. All of a sudden ndakaona kuti hama dzangu dzainge dzisingachatauri neni. Ndini ndainge ndotodzitsvaka mugrupu, ndaiti kana ndikati mamuka sei, vanhu vombotora nguva vasati vadavira, vozodavira zviya zvekuita sekunge vanhu vari kutomanikidzika nekundinyara zvekare, because ndini ndainge ndimbori breadwinner. Haiko zvinozvi handisisiri breadwinner, ndokusaka kusisina ane hanya neni. Saka ndaiona kuti maresponse andiri kupiwa haasiriwo. Handina kunge ndakazviziva mukoma kuti vafana vangu ava vainge vakatondirova chekuseri. Ndakazotozviona nemistake. Zvandakaona kuno kuFacebook nekuWhatsApp zvakandipedza simba. Vafana vangu vainge vava kutofamba nemaFord Ranger matsva, mawild track, akatorwa mayellow plate. Apa ndivo vandakapa mari kuti vange vachitanga business iri. Ndakanzwa kuti vava kuita zvegold mining neumwe wehukama, achiti hazvina hazvo basa sekuru, muri kunzi makaromba, but I don't think kuti makaromba imi. Kune kumwe kung'anga uko kwatakaenda zvakandinetsa sekuru ndezvekuti ng'anga yacho yaitoita zvekutobvunza, instead yekuti inge ichishopera aitotibvunza kuti saka imimi munonzi vanani, chakuunzai pano, dambudziko renyu nderei, kusvika vanhu vazotaura kuti tine hama yedu iyo iri kuAmerica, uyo watinofungidzira kuti ndiye ari kutiroya. Ende zvakaitikawo last year mukoma, mumhuri mune vanhu vaviri vakashayika, one after the other. Mumwe akashayika mainge muri muna January, mumwe ndokubva achizofa mava muna April. Saka kufa kwakaita vanhu zvakabva zvachizonzi ndini ndakachekeresa. Inini I have been working hard all of my entire life, kushanda nesimba mukoma, but hey, ndava kunzi ndiri muroi, ende mari yandakatumidzira iyoyo yavainge vachida 50,000 ndakazongoendesa iri 30, but iko zvinozvi ndiri kunzi ndiri muroi. Nerimwe zuva mugrupu mukoma ndakanetsana neumwe mufana wangu, akabva ati kwandiri, ndo zvamunonetsera vanhu vanenge vari kudiaspora, munofungidzira kuti isu vanhu vari kuZimbabwe tinotambura stereki. Hatisi kutambura, imi muri kudiaspora ndimi munotambudzika. Mudhara hamuna chamunoziva nekuti magarisa kuAmerica. Ndine makore akawanda mukoma ndiri muno. Mari iyi ndainge ndichida kuzoishandisa kuitira kuti kana ndikazosangana nedambudziko ndinge ndichizoita tap into my savings. Ndakabatikana ndichinzwa kuti vafana vangu vari kufamba nemawild track, instead yekuti vainge vachingoti mukoma, ndo zvatafunga izvi zvekurima hazvina mari, zvematransport makombi hazvina mari, tava kuita zvegoridhe. Then tobva taona kuti pasyndicate redu tozvifambisa sei. Vondibudira pachena kuti pamari yandakavatumidzira vasara nemari, then ndongoziva mukoma, but
vava kutonditi ndakaromba ende ndava kutya nekuti vanhu vari kungofamba mudzin'anga mukaona mudzinza matanga kufiwa hauzozivi manje, especially kana uri iwewe unenge uchinangwa ko kana kuri kunzi ndikaitirwa go back to sender yekunyepa vanhu vachida kungondiuraya kuitira kuti chokwadi chisazombofa chakabuda pachena. Ndiyo nyaya yandiunzawo pano. Ndinotodawo maadvices kubva kune vedare renyu. Ndiri kutofa neBP kutaura kudai, izvo zvekunzi ukama haugezwi nekuti ukama hwakakosha. Ndinoona sekunge kunyepa ini. Vanhu vakandishandisa sebridge kuti vange vachiyambuka zvavo. Ndinongoti Mwari ndichengetedzei, because kurarama hangu ndichiri kuda kurarama, kunyangwe ndava chinhu chisina basa, ndashaya value. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Hanzi ndaifanira kunge ndakatumidzira 50,000 but ndikazotumidzira iri 30,000 iri mari yebusiness. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makaviko chitupa changu. Musi wekuti amai vangu pavakafa ndakadzima foni ndikatadza kuenda kurufu nekuti ndainge ndiri pakati pekunetsana neainge ambori mudzimai wangu muXhosa. Iko zvino zvitiri paseparation but we are still married on paper because handisati ndava nemapepa. Ndinotya kuti kana ndikamuramba zvaizvezvi even though ndava neimwe mhuri, maybe anokwanisa kuzongondimhan'arira kumapurisa nekuti takaitawo chikiribidi apo patakazochata, zvinongonetsa. Saka ndainge ndabva kumubatira mamessages ekuti ainge achindichita. Ndakatya kuti kana ndikaenda kumusha kurufu kunoviga amai aizosara achindichita, obva aramba apa ainge ava nemakore achidya mari yangu. Saka ndakasarudza muXhosa kudarika amai, ndikaregedza kuenda kunoviga amai vangu. Ndakange ndagara ndiri mukuno zvangu kuSouth Africa, ndainge ndichigara kuno kuCape Town, ndainge ndiine muXhosa, mukadzi wechiXhosa uyo wandainge ndichidanana naye. Aiva nerunako rwaindipedza simba, but dambudziko rainge riri paari nderekuti pose pataishaya mari mumba taitanga kunetsana too bad. Saka amai vangu vakabva vachizofa apa ndainge ndamubata nomusa kuti ainge achindichita noumwe murume wekuZimbabwe. Takatanga kunetsana, ndikamuvharira mumba achiti hakuna zvaunombofa wakandiita, nekuti murume wacho ainge achitoti kana warambwa uya tinge tichigara tose. Saka ndakatokiya dhoo kana kubasa. Ndakaita 2 days ndisingaende kubasa ndichiti iwe uri mudzimai wangu. Saka ndaitya kuti kana ndikangomusiya by the time pandinozodzoka ndinozotowana ava neumwe murume. Saka kubasa ndainge ndotoenda naye kubasa. Makuseni taienda tose, unoswera akagara zvake mumotikari ndiri makanika, then todzoka tose kumba nekuti ndaitya kuti kana akangogara ari kwake ega aikwanisa kuzonditiza. Saka ndakatya ndikati kana ndikangoenda kumba mainvestments angu ose awo andakaita paari mukadzi uyu zvinenge zvatodhakwa. Ndikati amai, sezvo ivo vafa vatofa, kana munhu afa pane pandingazomumutsa here? Ndikati zviri nani kuti ndinge ndichingotumidzira mari. Saka pandakangofonerwa mukoma ndakabva ndagadzira order yangu yemukuru. Mushure mekunge ndagadzira order iyoyo, then ndokubva ndatongodzima foni. Vakaedza kundifonera, I'm sure yaingoti the subscriber that you have dialed is not available. Kudzima zvangu foni nekuti ndainge ndichida kuchengetedza musha wangu. Saka ndakazobatidza foni after a month. Vanhu vakatanga kundifonera vachipopota vachiti ko iwe wakazozvifambisa sei? Saka ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndakasungirwa mapepa.
vamwe vakandinzwira tsitsi. Kumusha ndakazoenda zvangu later on. Ndakazokwanisa kuwana mapepa emuno muSouth Africa. Ndainge ndagara ndakamboita zvidzidzo zvangu kuUZ ndokubva ndaenderera mberi. Ndakawana residence yangu muno muSouth Africa ndikabva ndaramba ndichienderera mberi nezvidzidzo muno muSouth. Pari zvino ndinotoshanda kuFNB ende ndine garage uko kwatinoita zvemechanics. Upenyu hwangu huri kufamba zvakanaka. Ndinogara kunonzi kuwaterfront. Ndava neimwe mhuri zvekare. Ndakazorora muKaradi, tine mwana umwe chete. Ndakazoramba nomusa mushure mekunge ndawana basa. Pose pandinopinda mubuilding yeFNB ndinonzwa mwoyo wangu kurwadza kuti ndakarasa amai nekuda residency yemuSouth Africa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimisha zvakangooma hazvo vedu we, ko kutodzima foni, kuita zvivindi zvekudzima foni, hanzi ndainge ndisingadi kuenda kurufu. Ngatitaurei navo mucomment section. Kana muine life experiences enyu, please bring them to our inbox kuFacebook kana kuti kuTikTok so that I can share. Please like as well as to comment on this video. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.